Kazi waye zvakaraona waMwari mufaro wangu kuchinganzira chirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa patiri kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tinayo inopinduka neumbo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Makasununguka kutumira mibvunzo yenyu kana muinayo, as long as are biblical questions, feel free to send your questions to us pa number dzinoti 0772918335 kana kuti pa Facebook page remandara under Konai Pastor section tinobatsirana. Mubvunzo tiri kupindura nhasi uri kuti iwo Konai Pastor, ngirozi dzaSatani dzine simba rekuuraya vanhu here? Regai vanotokasika kutoti hongu tisati tomboenda kure. Ngirozi whether ndedzaSatani kana ndedzaMwari dzinouraya. Okay. Ngatichitsvage umbo wacho Job chapter 1 verse 8 to 12. Ngirozi huru ndi Satani pache zvake is the kungirozi dzakaipa is the commander of all the evil angels. So Job chapter 1 verse 8, then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? So Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands and his possessions, and have increased his land. But now stretch out your hand and touch all that he has, and he will surely cast you to the face. And the Lord said to Satan, behold, all that he has is in your power. Only do not lay your hand on his person. So Satan went out from the presence of the Lord. Maraito zizi yakuti Satan ndikampa open check anouraya Job. Achibva kuti but iye usamubata. Parata zvimwe zvese zvainazvo but iye usamubata. Saka the fact kuti Mwari akatorambidza Satani kubata Job, aiziza kuti ndikasamupa that instruction, Satani anoparadza naJob wacho zvese. Okay? Mukaenda paverse 18 and 19. While he was still speaking, another also came and said, your sons and daughters were eating and drinking in their oldest brother's house, and suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the four corners of the house, and it fell on the young people, and they are dead. And I alone have escaped. To tell you, hazvina mubvunzo, ngirozi dzakaipa dzinouraya. Vana vaJob havana kuurayiwa naMwari, vakaurayiwa nengirozi dzaSatani. Okay? After Mwari atendera kuti Satani abvise the protection yavapa naJob. Mukaenda pana Mapisarema 34 verse 7, ndokusaka pachizotaurwa izvi. 34 verse 7, the angel of the Lord encamps around those who fear him and delivers them. Mutumwa waMwari anzi anotokomberedza vanomutya nekuvarwira. Kuvarwira kusimba raSatani. Saka vanhu vanotya Mwari vese vanenge vakatoprotectiwa. Protection iyoyo ikabva, Satani anouraya. Saka chausingatodi kuita kuti protection yaMwari ibve, dai tine nguva taizodzidza kuti protection yaMwari inouya kuvanhu vakaita sei uye inogara iripo kana taita sei. But it's a fact, the moment God's protection is not on you, the evil angels will destroy you. They will destroy you. Psalm 91 verse 9 to 12. Psalm 91 verse 9 to 12 inobvatiyo panapa. Because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. It's a fact. Kana usina protection ya Mwari, you are exposed to evil angels, they will destroy you. So you need to make sure that you make the Lord your dwelling, so that he will send his angels and to protect you, even to bear you up. Kukusimudza chaiye kutokutakura kana wakuda kuwira pasiri ipo. Then they will take charge over you. No plague will come near you. Nothing will befall you. No evil. Kana usiri muna Mwari, vatumwa vaSatani vanokuparadza. It's a fact. Musazofunge kuti ngirozi dzaSatani dzinouraya as long as usina protection yaMwari. Toda kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.